Andipaiwa hufu andina kumba vanhu vakapiwa hufu ndapiwa ndinopiwa hufu. Hello viewers, hello listeners, hello everyone. Thank you once again for joining me. So panika video kanetsa, ka video ka Gogo. Gogo varutaura kuti zvoni ndoda kupiwa hope. Ini handina kupiwa hope, but vangwe vese vapiwa hope. It is not fair, ladies and gentlemen, kuti zvoni vanhu vanounzwa vachinzi muchaenda kunopiwa hope, then vangwe voshaya, vanga vacho will vent out their anger. As you can see, Gogo varikurwadziwa. Gogo varutaura kuti yes, I will vote for Mnangagwa. I have always voted for Mugabe, but nyaya yangu iri pahupfu. Vanoendera mberi vachistressa futi kuti zvoni ndine vana vakawanda vandiri kuchengeta, vana vanoda hupfu. So masabhuku, mukukoyesa vanhu, mukumobilize vanhu kwenyu, please don't promise zvinhu zvekuti munogona kuzotadza kupa vanhu, because mumwe munhu anouya ikoko achiti ndikuenda kunopiwa hupfu. Ndikunoteerera hangu president wangu, but kana ndapedza zvekuteerera president ndichada kuzopiwa hupfu kuti nditakurirewo vanenge vasara kumba hupfu. So as we campaign, as we do everything in the politics, please let us make sure kuti atiite over promise vanhu. It's quite sad. It's also happy on the part of President Mnangagwa. He knows that your vote yavo iri certain kuna Gogo. Gogo tarot, I've always voted for Mnangagwa and I will vote for him. I have voted also for Mugabe. Saka ncharamba nichivota, but for now ndikumboda muhupfu. Ngatinzwei Gogo vachitaura. Ndipaiwa hupfu andina kumba hupfu. Vanhu vakapiwa hupfu ndapiwa ndinopiwa hupfu. Tine vana 5 amaiva vakafa ndinji kwachenge nemari yekupema. Ndipaiwa hupfu mambo ndinobikire vana. Ndinomuda Mnangagwa mwana wangu. Mugabe akari mwana wangu. Vese vana president ndinowada. Yes, handina Gogo, ndinomuda president nekuti mwana wangu, ende ndichamuvhotera. Asi pari zvino chimbonipa hope. Please guys, I think as a way of also campaigning nekuratidza kuti muri serious. Gogo ana Gogo vanenge mukavalocata masabhuku enyu akavalocata motiratidzawo kuti Gogo mava pahope zvechokwadi, and you win hearts. Ndo zvimwe zvinoita kuti vanhu vaone kuti for sure you are for the people. It's a genuine concern yekuti Gogo vakashota pakapiwa vamwe, and movatsvagawo Gogo movalocata movapawo hopfu. Vanodyawo nevazvikuruwo vavo 5 vana amai vakafa, pane kuti Gogo varembe vachipema ivo vakuru vachingotonga. Watching go tonga, watching go tonga.